Todi. Ipapa. Todi. Ndo tema. Papi. Apo panelio ndakawisa ipo. Ndakapisa. O iro. Udamburo sana. Saka pa makudi. Apa. Ndakurodza. Kurodza. Kurodza. O kurodza sana. Muchita moga yenyu kuno. Moga. Kuno. Zisina kana mumwe ndoga. Nichabasira pakuchera. Yes. Kumbauko anakuchita ubasa huko. Gogo chaso waitira video choratidza bedroom yangu ka. Bedroom yangu na tindo. Titanaka ngoti sisi. Ndibwireo. Sisi. Motanga mabisa ziguriro re. Ndindo tanga madoko ka. Gandi pi. Moda ripi mimi labda toka. Da iro. Samotanga mabisa sure. Ndo dairo rakati rurame. Ripi. Tindo cherera iro. Harina gurize. Ripi iro. Harina. Ko mukangororera papo straight. Ipapa. Papa. Kukuza apa ile barisi lebere kuti munotanga madaya pokosito. Zvinezi. Zvinezi. Akura ndaka iso. Kamera yacho. Mbuya ka. Ndosaka muchizo ko iro harisi straight riri koko kudiwa. Riri straight kuti iro. Saka tikatora rakata data risina neri. Zviri nani zvese. Ko iri tosiya. Harina kuti zigurire mbuya. Irerero. Sigurire zidafiro. Zvidoko iri rakatete pai. Mbuya ka. Miti yose wandakawisa mazitando amunoona ari. Iri ndima kawisa iri? Andini. Ndingawisirwa nani? Wena udanjira kawisa mbuya. Mozviona ere vasikana. Kwese kuvesera kauko kuti vachitsiga chipere chisaramba chibuda nditi. Nomisira ndoga akuna kana munhu mbotirega kumundobetsera. Iro ndondama muchireva. Ndafunga kuti chenjere kudona. Kuti atitore rimwe racho iro. Chizoya mchana rapirere. Pato ani bakwa ratozara. Mato ratofurika? Vakomana.
Ini ustraight nasinga uoni kapa. Wakuta uchibuda manje. Iya bosi. Tasha kuti ustraight wamunovande upike ini. Iro ratobuda. Mbuya chisare. Hede. Asi amuri kuda ndo iyoyo kwati ndo imwe yacho. Ndiye ndoda iyi. All right. Tora imwe nyange yakamina mai na basi. All right. Ndenge satiri. Atobuda yatona kakai. Ndi basi kupe. Samagona hiyo. Magona ndiko magona sana. Yo maruzeva miti. Rimwacho masiya. Ndiro ndiri kutora. Ndiri pana. Ndebe. Satenda ne apisi kumba. Changa nayo. Ngandi bisere mu. Baiwa ni munzu wa. Babaiwa. Anakukubuza. Magwada wanu baiwa ni munzu. Kada mbotora iyi. Chitete chocho ndo chechi. Totora ichi chinorashwa. Boda utora lipi? Toda utora. Oh. Ndingambotema otoni. Mkatema kudivi. Oh didi. Ndero mondo tuma zvoko. Mira ndimbonyasa kuti mira zve. Ayo toda kuti zvibude. Ya ndoda kuti zvibude ipapo munotema ipapo. Mumbomira. Chamboni. Ngiri kuti. Aiwa arina kunaka. Ndoda mbona rudanda rachero. Gogo the cameraman. Mborega mugogogodzera ndeuona chaiko kuti apo. Ya apa. Itaje? Itai? Kureze? Kutemazve. Rapere. Ari mbotema zviri gurike. Iri. Rapera. Mbuya vakutadza pasi. Vakutadza pasi. Ndotadza pasi. Muteme zvabuda. Zvabuda.